Hi guys, welcome to Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Makhadzi achinyomba Winky D munongoziva mega iripo video iri kutenderera pa social media achidedzera kuti Winky D yakapefoma 1 hour 30 minutes ivo naJapreza vakashera 20 minutes which means vakapefoma for 40 minutes of which Makhadzi haana kufara nazvo, anga achimunyomba achitaura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana nemunongoziva mega vazukuru vambuya neanda vazoenda vakadedzera kuti iwe uri kukanganwa kuti Winky D naye muhombe, uri kufunga kuti iwewe chicha uri special nacho. Makhadzi adedzera kuti who is Winky G, who is Winky D, aichita kunge asingamuzive. Adedzera kuti iye next time zviri nani kuti kana achibhukwa kuUK abhukwe ari 1 kana kuti aina Japreza. Handizi guys kuti munoti kudi asi azoenda iye Makhadzi akanodilita mavideos acho, handizi kuti chicha azofunga, but adedzera kuti Winky D chichi akakanganisa. Ndiri kumutaura izvi because akatikanganisira nesu taifanira kuperformawo zvakainzana. Chinhu chandisingazivi ndechekuti ivo vaizomuregedza sei achiperforma 1 hour 30 minutes ivo vozoshera, because azoenderera mberi. Makhadzi akati ini ndakatozoperforma for 10 minutes ndikasiyira Japreza kuti apedzise. Saka iye ari kudedzera kuti iye kana achida kuperforma kuUK next time musamusanganise nevanhu vekuZimbabwe, musamusanganise nevanhu veZimbabwe. Angodedzera kuti iye munhu anoda kusanganiswa naye ndiJapreza. Munongoziva mega kuti Japreza naye Makhadzi vanowirirana, vanonzwisisana. Saka guys, handizivi kuti munoti kudi nazvo, because ndandanzwa kuti iye Makhadzi wacho achazonoperforma futi kuZimbabwe. Anogona kuya futi akarohwa sezvakamboitwa akapotserwa nemabhodhoro. Saka please comment down below mutiudze kuti iye Makhadzi ari kufunga kuti Winky D munhu mudiki yeiwe, Winky D munhu muhombe, brand hombe, ngadzikama agare pasi. Guys, please comment down below mutiudze kuti munoti kudini nazvo, because video yacho azoidelita zvanga achitaura zvachona zvisina kunaka. Please don't jump our heads. Thank you so much.